Kwe kunzi pakasaini mwabaipa ichinjaitika. Iwewe ukandongokonzeresa. Yange yakanzi chi. Video yako iwewe uchitaura kuti avana vafana kutengerwa saka makasainirei. Takasaina kati kuti yo kuda kwako kati kuva kusaina. Saka ndakawina kai. Akuna kuwina. Saka makasainirei. Iwe chaitwa vote. Saka makasainirei bozi bia sikukwepwa kai. Aiyo. Bia. Rakanzi ku weekend. Bia rakanzi weekend. Weekend ka? Taingozwa kuti weekend yasvika. Saka nasi. Saka ndakawina kai bozi pakati apa bia zvichadaro. Kuwina kwako atikuti wakawina, but at least we could get some sense. Anditika. Yeah. Aiwa chiripo ndechekudayo kwa. Background rakawanda. Mama takangomira utenga bia because pane project. Anditika. Takangopfuda pa project iyo ya. Topara nawo. Akademe. Nitawo yereza. Shama ndizwa kutaura nemunhu. Plazaniwa. Ariwezera ndayane bia. Vanobata tumabasa pakati pewikipa saka regai vaendire mberi nyaokaovaziya aiwa weekend vanomwa hehe ko pakati pewika vapana vavarigt sei vanenge vachibatsira basa pane mamachendetendera ari munzvimbo vakagara vega hapana ndipo unoendamusarohwa iko kuti auzokumamisa manje kunyaya yekusonerera vafana ava kusonerera vari kusonerera vafana ava wakaona muna chimwawa vari kusonerera munoti inayo ndosonera nekuti ndatakatasa mudenga ndichiona kuti ndege yacho ndiyo here ndakatobotasa mudenga munhu ndazomuona iwe ndoenda kuda ndindepai taura tell me where to go airport ndakatoziva kuti no mabags anogona tadza kwana motikari nozitwa tuma taxis chichichi vandazisiya no andotosonerera sha kana chichizokusonerera aiwa indi number 1 sha fonse nandiatenga hembe saka ndogona kuya ndisina kana hembe ndingori munhu saka vanhu next round vanhu vanongoya kuairport vese zvokuya kuairport zvaizvekuwestangwa urida kumba kwedu nokwandisiya ndikuziva kumba kwedu anongouya ndokuziya kanandaenda tennis but ndechida kuendawo ndigoona kuairport chatinongoita pakudzokera paive pane vamwe vanhu vasati vaona airport saka vanhu ava vane matsaga nomatsaga totaura boziyo haungatadze okay bozi haungazitadze kuziva paairport kuchigara marare handizoti pachishona zvinonzi macircumstances saka kuenda kuairport isina mabhizinesi ikoko imwa aiwa unoperekedzana ezve aiwa marara zvasiyana nekuairport mangurenje unoti chine zvekutaurwa uko mangurenje wakarova unosapota handi saka unoti chine zvekutaurwa kunzi munhu anosvika 30 years asina mbosvika paairport aiwa saka kuti tsaga ndimatsaga totaura pamba penyu pane diaspora inouya every week wotadza kuenda kuairport vari kukwira ndege mamamudzinga pamotikarasi saka utotoendesi tandimatsaga katotaura kamangureji aiwa mangureji uyu munomudzinga uyu baba vake varivo vari kunokwira ndege imi mapita ngemimi ndimi vana vacho saka this time mangureji ane first city kana chida kuenda kana ane pauri kuda kuenda vamwe vacho havataura vanokuita vanenge vachichikakana vanoenda vachihukura kuti vamwe vanobva nekumara nekuseri isu takaenda tikasora takuita semangingo pa takutiza vanhu tine gauro gauro ranga rabva kubo komudare mangingo ari kuramba wabuda kao yanga yabva kuupi chechi rasotaurai nyaya yenyu munhu anga havangadzokeri nemari kukana okay mari yakasiyiwa ndobvarwa vanhu marata mangingo matimbokubuditsoka hwani ungoonekwa kuti mangingo uri kuzvifambisa sei bozi iwe vanhu vafana kuziva bozi nyaya yako yekubayiwa nyaya yako yekuda kubayiwa nyehuku ikuzikanwa iwewe ninyehuku toda kumbokutoroka hwani tingovarakidza kuti ndiye mangingo akazouya takadamurirwa nana junior tika chitikoenyu zvasara zvezvazvadahapatisini saka geto recoveries tati chine nyaya hwawai hwawanzi chazotengwa pane zvoda kuitika nimbuzi pane project because ndakabva curtain kuAbu Dhabi ndakapiwa neshamwari yangu yeah
ndokwandikuenda next yakaisa maketeni ka maketeni acho anoda kuzomecha nesomething okay kana zvazomecha manje hapo pressure rotanga pressure inotanga because panoda kuzoda ukatifuriza ka hatikazombeisa ka 10 crates panext door yazviite wabiri wakawawa nemanext door ndiwo next door yacho unobva wadibira gasi but pamusoro papati ndakatenga mabhiya mangani pa50 bed yangu panga paine makasolaita angari mangani zviya iwe ndokatenga 50 there's a 50 crates plus makasolite huku dzanga dziri ngani 50 50 ka matengisa ngari mangani 50 but vanhu vakaenda vati soba unoita kuti zvakaniwa vakaba makreti angu nokuba nezvimasaini zvepamotikari shamwari dzangu dzakutotya kuuya kumupari saka vafana vari kuwanza mutoriro ka inonzi mutoriro inonzi crystalmet inoputwa nekaglass mababs ma-energy iri kupiswa nevafana kuno kusaka mutoriro wakwadza vafana varare kana 3 days panoraramuke kuti ndinova ndiri kutoziva akarara izvezvi pane mwe vakamborara 3 days amacho akatotakakutochema akarara 3 days laga vana kumendisa kumochata wada ndikudhaisisa wada ndiroisa mutoriro wakaipa mutoriro hausi raiti vana vakatadza kurara vachinyepedzera ngo vari kurara vachirowa mutoriro bwedzi masaini akarohwa imota dzakawanda kaye pakarohwa yebenz yanga iri apo pamariapo vakatozvivawo zvepati pakarohwa yatoyota pakarohwa vw pakarohwa isuzu yezesa moto yezesa nedzimwe dzatisi kuziva vamwe vangoenda vakanyara saka vanhu hasi raita pakasoni kudiwa pane nyaya yekutaurwa aya mabhondi kai kwewe wafonzo chii chaumwa chimuchigubhu ungamwe chibuku pane munhu abva kukwira ndege cha aburuka mundege haufaniri kundoona chimakastori unorwadza ndakanambopa 40 aiwa mukuru anokuitirai plani ndondwayo koma ngurenje kungodzikama endava chii ndokuziva kuti muri happy ka inzadhora ndimbowapa example ndisadhora ani ndachinja mari kune maforex dealers mbari ndachinja mari madhora arambwa uyo anga nekapondo kaakapiwa right $1 is $3 right beer rikuita $2 this beer $2 this one saka iwawo nditaura kuti beer riri kudhura indakabva diaspora kutenga beer less than $1 Canada ndotenga 1 pint of $5 mubar nightclub it's almost $8 to $10 in a nightclub saka sometimes you have to use your mathematics ontaura kuti beer riri kudhura saka beer rakachipa ka beer rakachipa sterek vanhu vekuengland vanouya kuno vanenge vasina mari that's vasingakwanisi kutengera vanhu vasina mari pakasoni ukaenda kataza kako inenge iri 3000 handika unokwanisa kutengera kana boys zako so kana $100 pakasoni pane nyaya yataurwa nemukuru panapa hanzi nyaya yekumutsa iwo uchinyepera kuti mamuka sei uchida kuti akutengerewa hasi kuida hanzi ari kuholiday
hanzi iwewe naFonso mukuya muchinimutsa escort 1 Tetra escort 2 toziziya sei 3 shamwari akabva kudiaspora kutezula mari saka hatitombo we don't miss the baba will not miss the brand my friend. Yeah. The only thing, number one should be that. Kuti munhu akabva kudiaspora kuyazodikisa mari no number one. Aiwa tanga taona kuti munhu acho arimo here ko kana akafa saka iwone nidana acha. Aiwa anotanga iwone nidana katanga kufa. asi unomusombodi yakanati. aiwa izvo zvinozikane kare koma pastor zvinozikane kare ndafundisa iwe unondana noziya saka mukuti chine nyaya chibepa chakasainwa chakasaina chacha alright Fonso chibepa chakasaina chacha chakasainwa ende nhasi chiri kushanda but from today and cha expire chaexpire nda chaexpire nda only for today nhasi saka nhasi hapasati patengwa budoroka aiwa nhasi rakutanga kutengwa chatanga kuzashanda No beers until I process zvinhu zvangu zvatida kutenga. okay alright And people should learn to hustle money. ndozondaita imwe ndaitaura kuti paini pavhidhiyo yapo ndaitaura kuti hapana vane machembere vanovachibatira Rasa mapini. zvingase mapini uchera mvura kuenda kuchibhorani kukozwi mvura dziri kungoenda takangoswera takangongwanira mablango hazviite machembere antu ngakutozwadzise ko mukuti china nevafana vari kubava muri kuti chinavo isikire kutsvaga mari kai aiwa anoba anofana anoba ngaro Unorova munhu kwaubhafa. vanenge vane nzara kani mukuziziva Munhu hapana kurova. ndikutaura ndechekuti saka pepa rere unaro riripo riripo izvozvo safe ndikuzoti raka expire no but ndiri kuti aoni mangwana anenge da kuchinza saka nhasi zvikatakwa boys nhasi zvikatakwa boys amenei Handizvadhakwa. Ndatengei. saka zvadhakwa boys Handangotenga zvimarewo zvemaketeni chete. saka aiwa Zvimwe zvacho hazvadatenga. Ndakazotaura pavhidhaji manje kuti ndautenga chakati unobva usvika padhenobva achishaya azviiti. Saka ndingotaura kuti pane zvinhu zvinoda kuita. yeah saka akomana zvawacha zvazve next week guys Zvato zvenext week. nhasi hapasina dhiri takutongoenda kunorara kunorara wambona munhu anorara musi wamuka saka motongodaro bozi hanzi hapasina dhiri aiwa kuna zvakadaro kani wambobviriza tichapinda kamera wambobviriza tichambhiva ada ukanyika kata video chako